Emotions. Morgana, Rhythm Pack 1. Yeah. Araka kwana. Yeah. Ama artist ari pashita kunaka ngoma dzichitapira. Dzichitapira ndizvozvo. Anobonga tangorova 3 chete. Yeah. Kingman, Rhythm Pack 1 ari nema artist mangani? Handiziva ngawanda. Vandarika 60 plus akusvika mawaya, I don't know. Anogona kudarika 60. Andogona kusvika 100, yeah. Saka chakazoenda muite Rhythm Pack 2 chi. Chakaita ndi Rhythm Pack 2. Pane maartisti anga achifanira kunge ari paRhythm Pack 1, right? Vakanonoka kupinda. The likes of Lady Squander chichichi. Saka zvavakazonoita manje vakazoona rhythm raakurira mumastreets. Right. Sasistira vakabva vataivaona kamukoma wangu ichi. Isusu toda kutopinda chi pachini ichi. Saka kwandiri manje kuti munhu aimba ndotora song ndodai ndakaona zvichiita zvichindiremera. Ngatinorega ndingoita 2 pack ndobva ndatora vanhu vese vaiva vamwe vaicomplainawo maupcoming nechi vese ndovaisa pa2nd pack. Saka mva ndazotozobatawo even nemajama, ndakazobatwa nemajama angu ari papo vakabva varupinda. Ufuchi inini manje style yangu yandowanzoita if I'm doing a local something, it's a local something. If I'm doing something international, it's international. But apa makazovasanganisa? Tavasanganisa ipapo. Ndo zvazvadiwa nevanhu? Ndo ndakazongoti orega tiite izvozvo. Because rhythm racho is too tough. Kingman, nenguva yedu ka ndobonga izvozviita ku-interview yedu inofanira kunge yakunomirira papi? Panapa. But hatichadaro manje because tiri kufanira kuti timbobata Rhythm Pack 2 iri. Saka takunobata 4 mangoma. 3 kana 4 mangoma mupi? Rhythm Pack 2. Rhythm Pack 2 iri. Tobva tadzoka mobva maonekana nani? Nevanhu vandirika. Kingman. PaFacebook, Instagram, YouTube munobatika here? Nobatika. It's DJ Fydale the Don, right? But DJ Fydale zvakabatana. Fydale wachona ana FYDALE. Right. DJ Fydale. Fydale wachona FYDALE. Right. The Don akabatana is the na Don DON. Right. Vakangodaro vatokubata kwese kwarundi tsvaga unondwana. Tikuda kuti musati maenda mozoripawo nhamba yenyu patinodzoka. Alright, but right. Andidika. Kingman, Selector Tana. Can we hit the Rhythm Pack 2 Fydale production? Ndatsvaga ndashaiwa asi hatidi kuti yakone vanototidai ndafandirirombe hatidi kuti yakone vanototidai ndafandirirombe. From a very long time me see black fight back, them a try stop man from winning, but on my knees I pray to the Father. Prosper for real. Prosper for real, yeah. Kana chinonirwadza mepotsinotosimudzwa nevekwa kana chandakatadza ndatsvaga ndashaiwa asi hatidi kuti yakone vanototidai ndafandirirombe hatidi kuti yakone vanototidai ndafandirirombe. From a very long time me see black fight back, them a try stop man from winning, but on my knees I pray to the Father, I just can't stop winning. Just shine him light my way, blessings everywhere, I know evil man could have stopped way. Blessings my way, hatidi kuti yakone vanototidai ndafandirirombe hatidi kuti yakone vanototidai ndafandirirombe. Mango macho achinja kuita boxe. Dance queen again. What is the my reality? I can't mukandi passport. In the shower, say airport. Ndirigwa yanari sina mfuzi. Ndirishirikasi. Koro ndakaenda ndikatotitsa upisa voice rangu pasiti.
Anozoropodza basa rangu achiti madrugs vamwe achiti ndiri pambi. Besides music kuti vana vatye ndototanga ndashandisa iswi. Ndabvunza imosha ere kuita muimbi. Mango macho achinja kuita boxe. Danza queen again. Goddess. See my reality. Nakandamuka ndipa support. Indijawetsera effort. Ndigwaya narisina mfudzi. Ndirishirikadzi. Koro ndakaenda ndikatodzidza upisa voice rangu pasidi. Anozoropodza basa rangu achiti madrugs vamwe achiti ndiri pambi. Besides music kuti vana vatye ndototanga ndashandisa iswi. Ndabvunza imosha ere kuita muimbi. Nakuti ndiri mukadzi vana nditi mukadzi. Kondakadzi koinini ndini ivere. Ingakuimba yati ndandiri pakutsvaga chipanzi. Kuita muimbi ndorukadhanzi ndiri mafanzi ndiri mukadzi nganzi denjere. No need to kundiroya muchendekangatera ruvengo mutikuva. Music yakazauya siyazvizirizvo zvandaida kuva. Life yangu yamuri kuchiva nemisodzi pamatamasi amumbozviziva. Nekuti ndiri mukadzi vana nditi mutadzi. Kondakadzi koinini ndini ivere. Ingakuimba yati ndandiri pakutsvaga chipanzi. Kuita muimbi ndorukadhanzi ndiri mafanzi ndiri mukadzi nganzi denjere. Akandamuka ndipa support. Indijawetsera effort. Ndigwaya narisina mfudzi. This is Lady Squander. Ayo wakana ngoma yakaipai. Uchingonyora kuti after 8. Anozoropodza basa rangu achiti madrugs vamwe achiti ndiri pambi. Besides music kuti vana vatye ndototanga ndashandisa iswi. Ndabvunza imosha ere kuita muimbi. Nakuti ndiri mukadzi vana nditi mukadzi. Kondakadzi koinini ndini ivere. Ingakuimba yati ndandiri pakutsvaga chipanzi. Kuita muimbi ndorukadhanzi ndiri mafanzi ndiri mukadzi nganzi denjere. Andinaimba ndina mari nemangoma ndingone ma-awards nema-certificate. No need to kundiroya. Zvinenge zvakunzi pull up. Muchifuva. Ndikaona ma pull up 100. Siyazvizirizvo zvandai. Kana pa 20 seconds ndori pula imi. Muri kuchiva nemisodzi pama. Kana mati ndori pula itai pull up. Nekuti ndiri mukadzi. Ndo zvangu zvekupula mangoma. Mukadzi. Kondakadzi koinini. Kondakadzi koinini ndini ivere. Ingakuimba yati ndandiri pakutsvaga chipanzi. Mango macho achinja kuita boxe. Danza queen again. Goddess. See my reality. Nakandamuka ndipa support. Indijawetsera effort. Ndigwaya narisina mfudzi. Ndirishirikadzi. Koro ndakaenda ndikatodzidza upisa voice rangu pasidi. Anozoropodza basa rangu achiti madrugs vamwe achiti ndiri pambi. Besides music kuti vana vatye ndototanga ndashandisa iswi. Ndabvunza imosha ere kuita muimbi. Nekuti ndiri mukadzi vana nditi mukadzi. Kondakadzi koinini ndini ivere. Ingakuimba yati ndandiri pakutsvaga chipanzi. Kuita muimbi ndorukadhanzi ndiri mafanzi ndiri mukadzi nganzi denjere. No need to kundiroya muchendekangatera ruvengo muchifuva. Music yakazauya siyazvizirizvo zvandaida kuva. Life yangu yamuri kuchiva nemisodzi pamatamasi amumbozviziva. Nekuti ndiri mukadzi vana nditi mukadzi. Kondakadzi koinini ndini ivere. Ingakuimba yati ndandiri pakutsvaga chipanzi. Kuita muimbi ndorukadhanzi ndiri mafanzi ndiri mukadzi nganzi denjere. Akandamuka ndipa support. Indijawetsera effort. Ndigwaya narisina mfudzi. Ndirishirikadzi. Koro ndakaenda
ndenda ndikatodzidzawo kuisa voice rangu pasidi My way. anotorapodza basa rangu achiti madrugs vamwe achiti ndiri pambi. Besides music kuti vana vatye ndototanga ndashandisa iswi. Ndabvunza imosha iri kuita muimbi. Nakuti ndiri mukadzi vana nditi mukadzi. Well, it is after 8. The rhythm is cold. Heart Emotions Rhythm Pack 2. Rhythm has had release kwa Rhythm Pack 2 iri. Abari jazina tana mane ndorilika fitaoka kwa 2 days. Asina kuribuditsa ndorilika ngoma iri. Anakirwa. Okay, Selector Tana. Squeeze in another one for me, please. Me happy than a child on Christmas. Yo. This is Turbulence. Jamaica. Everybody shout, we made it, we made it. We passed the worst rubber band from the money and messed up wifey purse. Out of the drive where the vents are reversed, and me press it on the highway speed and meter burst. House full of food, bank full of money, great attitude. Day is so sunny. Girl, you're too rude, but you're still my honey. Now do not no funny. Me happy than a child on Christmas. We have to step out of hell. Every tongue happy tell everybody shout, we made it, we made it. We passed the worst rubber band from me money and messed up wifey purse. Out of the drive where the vents are reversed, and me press it on the highway speed and meter burst. House full of food, bank full of money, great attitude. Day is so sunny. Girl, you're too rude, but you're still my honey. Now do not no funny. Heavenly Father, thank you for everything you've done. Thanks for me happy than a child on Christmas. Heavenly Father, thank you for everything, for the gift of life. Everybody shout, we made it, we made it. We passed the worst rubber band from me money and messed up wifey purse. Out of the drive where the vents are reversed, and me press it on the highway speed and meter burst. House full of food, bank full of money, great attitude. Star FM. Day is so funny. Girl, you're too rude, but you're still my honey. Now do not no funny. Heavenly Father, thank you for everything you've done. Thanks for the rain, thanks for the sun. Thank you for each and every outcome. Lord, I thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Lord, I thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Lord, I thank you. Thank you. I thank you. Thank you, thank you, thank you, Lord. Me bustle on me clean and me fresh. I like the THC in a me set. Bust a dance cause I be a happiness. No for them lucky but bring him and bless. Mommy I laugh with the 1 million US. Healthy and strong, cancer gone out of breast. If people live then I'm gonna Can I pull it one more time? cause I got my own jet. Champagne a pop in the air. Stadium pack anytime. Can I pull it one more time? Money me a share. Hands in the air and say Heavenly Father. Time way. Ba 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 ba. Ta ta. Ngoma iro. We have to step out of hell. Every tongue happy tell everybody shout, we made it, we made it. We passed the worst rubber band from me money and messed up wifey purse. Out of the drive where the Star vents are FM. reversed, and me press it on the highway speed and meter burst. House full of food, bank full of money, great attitude. Day is so sunny. Girl, you're too rude, but you're still my honey. Now do not no funny. Heavenly Father, thank you for everything you've done. Thanks for the rain, thanks for the sun. Thank you for each and every outcome. Lord, I thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Lord, I thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Lord, I thank Aya watala mantika toshke mangwana nengoma iroro hili. I thank you. Heavenly Father, thank you for the sun, thank you for the rain. Thank you for the gift of life. Thank you for everything and making every dream possible. Heavenly Father, we thank you. Thank you, for real. Hey man, we could have never be where we are today without the grace of the Almighty. Yeah, man.
Fide. Mdara. But unoza chinonetsa. Mdara. Marovela waita mangoma. Na uchiri kuita mangoma. Nevatenderera wakaita mwana City Sports. Koina dzinombodhumana wako mana. Wakambondidonedzawo paClash. Kodongwanenya. Ayo, munozati chi. Mira ndikuzive something, right? Time yandakazopinda mari, I think ndaimbodza kuona Copacabana madezi rough mix mpiya maposter. Then kubva kwenyu taiuya but nini links rangu ranga riri kuna kwa Asylum. Ndio taitika kupinda maskati Asylum kana Batman. Tova takwidza takadai. Mamutropicana na wingi. Of which madress yenyu mimi ndo wana Batman nanachi. Sai timu rangu anga wana Batman ndo andaiwanza ku padaenda. Kwana malava na MC malava na gas. Clash kutropicana ndaida. But wakatozochinja mavenyu. Mavenyu angari mawana. Hai. Tandiri timu yekuchubu. Ima muri timu chubu. Tandiri timu chubu. Saka yangu tikabva kwasela maskati manetenda kuchubu. Imi maive kumsoro kwa. Aiwa, but Kingman, thank you so much, maona. Contribution amaisa music yakaita sei yakawanda. Plus kwatiri munozwa pati nosangana nemakings ananga akabva nechino kudhara vari masound man vane knowledge yamunoionayo inonobatsira marising star even masuperstars atinayo mune zvinhu zvamunokwanisa kuvabatsira because makaona zvakaita sei zvakawandisa. Plus inini munozwa kuti ndikaona producer ari selector ndinonzwa kufara why? Because ndinozwa kuti producer kana ari selector achigadzira ngoma anonyanzotoziva pane panozongoisa kuti richapulirwa apa ndizozwa. Hai baba ndo mamnyembe vose tatoziva kuti apa parofana topulwa chero zvitesena sei. That's how we make music. Ndosaka ichinakidza. Aiwa Kingman, thank you so much for your time. Aiwa matigonera plus timu yangu iri paFacebook aiwa kachisimbisa ika King wasati waenda. Timu yangu iri paFacebook, timu iri paWhatsApp. Aiwa kandaisanda kuti waona kuti aiwa zvakaendwa izvi. Maiziya? Kingman, pane nyaya yatinetsa amusati maenda. Nyaya yemadrugs. Handiziva kuti kwenyu kukwekoko aita sezvaita kunoku here. Ndofunga papage pangu paFacebook ndatomboposta vamwe King wangu akastika. Ndaroona. Because moyo wangu uri kuita sei? Unobatikana ende. Ndinonyatsoshaya kuti tichapapedza sei but pandinosanganawo nemakings ndombonzwawo kwamuri. Nyaya yemadrugs iri all over, right? Even Kwekwe iriko. But sometimes pandosangana nemayouths inina I don't work nevanhu vanodaro. And anyone andezvo knows kuti handitambe nayo. Even team yangu maselectors angu ando madj vafana vangu madjs tumwe tumafana twangu tumaartist twandodhila nato andodhila nesober sense usually ndo vanhu vangu andodhila navo. Then ndikaonawo uchigona uchiita zvemabias avakawanda vanonyanzondiziva noti kana tikasangana most of the time ndaraunda se vanotaura kuti aiwa izvi zvidemasiya even kana kudhakwa chaiko chaiko tinodhakwa tisapekuita se pekugumira nemabias because sometimes career yedu inoda focus. Focus tikawanza mafocus pazvinhu zvinoita se zvinofamba. Inini I've been there for like 23 years or 20 years or so. I'm still strong nyaya yekuti handina kubata forge, handina kubata mbanje, handina kubata all those things. Not kuti handina all of those things. Saka most of the times my mind is just focused. Because iri basa manje. Jasingaziva vanhu vakawanda manje. This is a most top paying job. Exactly. You might be the next job praiser, you might be the next Freeman, you might be the next seculars. Exactly. But you know the jeopardizer because I'll switch a focus into these things. I'm not putting too much effort. Because my drugs are anokwadza. Exactly. Anokwadza. Kana uchiterera uri artist, uri DJ or whatever in the entertainment. Hazvina skiri kuti utonzi wakadhakwa uri kuridza wakadhakwa, hazvina skiri. Hazvina zvazvinombokuendesa, zvinotokudzosera kumashure. Because wakawanda vanenge vachikuseka ino vanenge vachitoona effort yako yakadhakwa. Hapana level raunotombozoricha pamalevels ezvinhu zvakawanda pakuti munhu akangozva kuti munhu wemadrugs zve zvakatodhakwa. Aiwa Kingman, thank you so much neshoko renyu. Kingman, namba yenyu kune anenge achida kukura marecordings kana kuti kune masoundman anenge achita hatinomboronga vamboya kuchiClash tinoziva kuti ipapo munopashandira futi. Hatizive kuti munogona kutipawo nhamba yavanokwanisa kukubata here. Nhamba zvandingataura ndokuti mashoko angu 2023 DJ Fydale ndauya ndine moto. I'm going to work music 24/7 like ndakazvipira kuti no this year ndaita zvemaworks. Saka vanoda kuita maworks neni munofanira kundibata up 0776
275 440. Ntangidze futi anditi. Yes. 0776 275 440. Your number the bus. 0776 275 440. Dokumbiro boys vangu vanouya kana vasikana kana anyone ngatite zvechi zvegraft. Mahai sometimes anonetsa kupindura. Ukangoya chiti hai sometimes ndongoti straight to the point. Toita zvebasa tienda mberi. Totokupindura tichese chitoenda. Thank you so much, Kingman. Inini ndichitenda Star FM name Motor Movement, everyone in the building, DJ Tanamane. Kuti aiwa maita basa vakomana vacho vatanga kutofona vari kunyatsonzwa ndi kutaura paredhi asi atopinza foni. Aiwa koma ghetto youth. Kingman, may God bless you. We hope kuti maworks anoramba achiropafadzwa. Yeah. Kingman, motisimbisira Quelas. Aiwa Quelas tokusimbisira ai tichakudana ime manje. Aiwa neurongwa nemu fona kuya kuzowedzera. Yeah man. Yes.